hazvizi kuti wabva maanizvi. Tonamatirawo namakurukota edu anenge achiinda muparliament ose zvawo ekumapati ose. Kunamatirawo manesi toda kunamatira chaizvo. Kutaura vanhu vari under persecution niko zvinezvi. Kunamatira manesi, kunamatira madhokota, kunamatira maticha zvikurusa. Vane simba. Kunamatirawo nyangwe namauto, vasori namapurisa. Vanhu vanonyanyoita dirty work yose. Kunamatirawo mimi muri kudzimba. Matinonyanya namatira inini nekuti munoona nhamo yose. Vamweni havana mabasa, vamweni hakuna minda hamuna. Vamweni munogara muchingotandaniswa muchingonzi bvai apa. Pamunenge muchida kuedza kungoitawo kamari so unonzi bvai apa. Mukazara makororo nemhondi namahure nezvimwe zvose. Vanhu havasingakudza Mwari, vanhu vatambanudzira maoko avo kune zvinhu zvakaipa. Satani otonga pakati pavo. Kunamatirawo nemi zvakanyanya. Ave nenyasha nemi, ave netsitsi nemi pakumanikidzwa nokuedzwa kwenkosi. Kutambura saJobho. We are not going to kufunga aiwa anyanyotadza kwete. Zvati kufunga nyangwe dai wauraya munhu nhasi, dai waba nhasi, dai waswera uchingorarara navarume nhasi uchiedza kuzviitira kamari, uri kutengesa muviri wako uchingorara navarume vausingadi nekuti kuitira kuti upenyu hwako huite nani. Hatisi kuziva kuti chii chawaita chakaipa nhasi. Atira kuti ave nenyasha newe, ave netsitsi. Zvenyu masiyana naJobho. Jobho akanga ari munhu wakarurama nyangwe nepakutambudzika kwake. Imi tambanunzira zvinhu zvenyu maoko enyu kune zvakaipa kuatari dzaSatani, kuatari dzin'anga navaroi. Ave nenyasha newe. Asi zvikurusa ndinganamati ndikapfuka pahuro kusvikira ndadonha rurimi kana kuti rwanamatira. Asi chinodikanwa pamuri kuti mutendeuke mubve pauhipi hwenyu. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinoramba, zvinhu zvinoda kuti zvirambe muchingoita izvozvo zvakaipa. Ndonamata kuti Mwari ngaakupei nzira yekubuda mazviri. Chinhu chakaipisa ndechekushaya willingness yekubva pane zvakaipa. Mungoramba mune mweya wekuti toda kuramba takabatira ipapo nekuti tingagoita sei. Matira kuti muve newill yekuda kuteerera inzwi raIshe wedu Jesu Kristu. Unamatira kuti muve newill yekuda kuteerera Ishe Jesu Kristu. Muve newill yekuda kuita murayiro waMwari. Toda kuti muite chido kufamba munzira dzaMwari. Zvanzi naJesu, ndevanaaniko ava? Zvanzi ndidzo hama dzangu dzinoita kuda kwaMwari. Muve paukama naJesu, batani naJesu, muve pamwe naJesu. Kutambudzika, kuchema, kuparadzwa. Mwari regererai ivo vari pamusoro pedu. Hakuna chavanoziva. Regererei. Mwari regererai munhu wanditambudza nhasi.
Mwari regerai munhu andimanikidza nhasi. Mwari ndiri kunamata nokuparidza ruregerero. Mwari bvisai hasha, bvisai kukakavara, bvisai rukave mukati mangu. Mwari bvisai ruvengo, bvisai zvose zvamakaramba pami nemwoyo yenyu. Mwari makati tisave neupofu. Jehovha ndiri kuva neupofu. Ndamanikidzwa nhasi ndakapinda paupofu, nzara ndamanikidzwa ndakaita zvinhu. Mwari handidi kunge ndiri pazviri. Mwari handidi kunge ndichiba. Ndibvisei pakomba, ndibvisei pamweya unoda kuti ndibe. Mwari ndanga ndiri pauroyi. Imi Jehovha makaramba kuti hakufanirwa kuva nemunhu anoita uroyi. Munhu iye anofanirwa kunge akafa. Jehovha handidi uroyi. Bvisai vanoita uroyi. Mwari handidi kuenda kun'anga, bvisai n'anga pamberi pedu. Mwari handidi kuuraya. Maoko angu azere neropa, nyika yasviba. Nyika yasviba neropa ravasina mhaka. Nyika yasviba kuda kungoteurana ropa nekuti havasina rukudzo rwoupenyu. Nyika yasvibiswa neupongwe. Nyika yasvibiswa nokuba. Nyika yasvibiswa nemiromo yakashata inoreva nhema. Nyika yasvibiswa neruchiva. Nyika yasvibiswa nekusakudza Mwari. Jehovha ndipeiwo wili yekuda kuita mupenyu uyu. Nekuti imi makati panoda kuita zvamunoda imi ndivo vanhu venyu. Jehovha ndoda kuva munhu wenyu nhasi. Ndinodzoka kwamuri muzita raKristu Jesu Mwari wedu. Ndinoti Jehovha ngaakubatsire. Jehovha ngaakuyamure. Isa mwoyo wako pazviri. Isa pfungwa dzako pazviri. Chinhu chikuru ndechekuti tinongoda kutenda tisingazivi kuti tinotenda chii. Izvo ndinoti kana usina Bhaibheri nhasi, watsvaga Bhaibheri. Kana usina usingazivi kwekuwana, usina mari nyangwe kutenga, usingazivi kuti ndiani angakupa Bhaibheri. Ndaiziva kuti muZimbabwe ndiani vanopa mabhaibheri. Unopuwa kwakapi. Usingazivi zvese izvozvo, enda parinotaurwa. Enda unonzwa parinoverengwa. Nekuti shoko ndiko kutenda, hakuna kunopinda. Ndiko kutenda kwoga. Tinotende chii risiri shoko? Hakuna chimwe chatinotenda. Tinotenda shoko parinotaura. Ndiro rinotiudza kuti Jesu akatifira pamuchinjikwa. Ndiro rinotiudza kuti neropa raKristu Jesu takaponeswa. Takashambwa kubva muzvivi zvedu. Takava zvisikwa zvitsva zvinofanirwa kunge zvichishumira. Kuti vashumire vaMwari. Takamuka naJesu. Tafanana naye. Takafa naye. Tiri muzvivi zvedu. Takamuka tisinazvo. Asi unotoda kutarisa mberi. Nyika yatiri. Tingatambanudzire maoko edu kun'anga. Tingatambanudzire maoko edu kuhuroyi. Tingatambanudzire maoko edu kune zvinhu zvose zvakataurwa naMwari kuti handidi. Asi kune icho chose chaakataura kuti itai, tachiita. Tateerera shoko raMwari, tigoita zvaakatitaurira kuti tiite. Hama vadiwa, ndinokwanisa kungotaura chete kuti poneswai. Handingakwanisi kukuponesai. Kwanisa kungotaura chete kuti verengai Bhaibheri. Handingakwanisa kuti ndiite kuti muverenge Bhaibheri. Ndingokwanisa kutaura kuti dai Mwari mutende kushoko. Hakuna chimwe chinhu chandinokwanisa kuita. Ndinokwanisa kunamatira kuti mweya waMwari ufambe nepakati penyu. Kuti pave nevanogamuchira. Tichishuwira kuti mose mugamuchira. Mose muuye pakuponeswa. Mose muuye pakudzekenorwa.
uzadzwe nemweya waMwari. Ko mweya waMwari chiko? Okuita kuda kwake. Kanzi vakakomborerwa vanhu, Mwari wavo ari Jehovha, kuti munge makakomborerwa. Komborerwai nhasi, komborerwai nokusingaperi. Rudzikinuro runouya ruripo, rwakamirira. Zviri kwamuri kuti mutambanudzire maoko enyu murutore, nokuti ndezvenyu. Nhaka yenyu makapuhwa, makasirwa naIshe Jesu Kristu. Torai nhaka, pinde muumambo hwaMwari. Mwadiwa, kwanhasi ndogumira ipapo. Tichasangana zvakare. Rudo rwaMwari. Kana ndikasabuda futi ndichidzidzisa imwe nguva, rudo rwaMwari tichanosangana kudini? Akuchengetei pose patinenge tisiri pamwe. Ari nenyasha dzake ngadzive nemi. Muranda wenyu muparadzano.